dambudziko rako, it's a revelation you must know. Nekuda kwekuti imwe yese inenge ingori powerful, but hakuna chinochinja. Kwaite kuti mushumiri apotsa kushumira, ashumira zvisinei neupofu hwako unoda kusilomu. Rinoroveka rekuti ukageza meso aya unoita smart, but zvanzi kana wakuda kuona, there is a river I need to mention. That's why Jesus mentioned the name of the river. Kureva kuti haisi yese mvura yekuti ukageza waanointwa meso ako aya unobva watanga kuona. Mvura inoshanda zvakafanana but kune yakatumirwa kuti ishande zvakasiyana nedzimwe. I always tell people this kuti pamazuva aNoah dai pakaita munhu akanoona Noah achivaka okopa mameasurements nematerial onovaka rake areka futi kusero right measurements right material aizongoshamisika achinyura. Somebody ovati ainyura sei yakopa exactly zviri kuitwa naNoah. Bible rinoti Noah found favor. Changa chine favor is the person not the ark. Come on. Saka uchiona zvichida pabhizinesi munohodha zvakafanana, munotengesa zvakafanana, hamuite profit yakafanana. Come on. Iwe kana ukatoedza kutsikisa vanodhura ndo vanototengerwa. Hapana kumbozvidiscover izvi. Ufunge zviriko zvekuti mumwe ari kurongedza apa madomasi uri kurongedza apa ako akawanda, munhu anotenga mashoma ari kutodhura. Kurati vanhu havachatenga product, vari kupushwa negrace dzine munhu ane product. So Shalom is a river iri sent, nokuti Shalom zvinoreva kutumwa, yakatumirwa kuti bofu kana rauya risangova smart but ngarione. It's a river iri kuflowa restoration yemeso ebofu. Dzimwe nzizi dzese dziriko zvichida Shalom is very far, saka unogona kuita nungo dzekuenda ikoko wongotsvaga kuti hapana pane mvura padhuze ndinokwadzwa nekufamba. Unoita smart, but kupera kweupofu is a revelation of a river mentioned by name. Ufunge muupenyu handi zvese zvakanaka zvakakunakira. Saka uchiona unoda kutotrenwa kuramba zvinhu zvakanaka nokuti hazvina kukunakira, izvo zvakanaka. Okay. Moses akura by faith wakaramba kugara kumba kwaFaro kupalace kune makeke kune zvese zvaangade nekuda kwekuti kwanga kwakanaka but kusina kunakira destiny yake to lead people out of Egypt. So munhu akamachuwa ndopaanogona kuramba zvakanaka zvisina kumunakira, nokuti kana munhu asati akura chese chakanaka ndochaanoda, but kana akunyatsoziva anoselekta kuti izvi zvakanaka but not for me, izvi zvinoyevedza, izvi zvakanaka but not for me. Unoaprochwa nemunhu asida kukuroora but ada kukuitira zvese. Iye yekungoti unongodawo zvinhu, unofanira kusvika pakukura kuti zvinhu ndozvida but destiny yangu inogona kukosha kudarika zvinhu izvi. Zvakanaka but zvinoda kurambwa. Izvo. Ofa dzinopiwa vanasikana vedu ava panotoda nyasha dzaMwari. Kune vanoofa, ndaudza vamwe ndikati ukaona adango kugochesa gochesa so braya braya kungogocha gocha, ane plan yekukugocha, kungoti haazi kuburira pachena. By faith when Moses grew up he refused, wakaramba. Airambei kuitwa mwana wemwanasikana waFaro wekupalace wachef anodya zvakanaka achigara pakanaka? Ndozvinhu zvaakaramba manje izvi. Dai akasangana nesu taenda naye kucounseling kuti unodawo zvakanaka kusvika papi, wakuramba uku uchida kudzokera kugeto kune hama dzako, but wakanzwisisa kuti my destiny, my calling inogona kutongokanganiswa. Vamwe vana vese vaiberekwa mazuva Moses vaiurawa. Moses chakaita kuti aregere kuurawa, aida kuurayiwa mentally. Because kufa kune two sides. Saka uchiona vanhu vachiti uyu akafa iye achifamba, unenge wakatofa zveshuwa. Une level yekuti kure. That's why Jesu kune murume akauya kwaari zvikanzi ishe nditendere ndinoviga baba wangu, zvikanzi naJesu rega vakafa vavige vakafa. Ini chandinoziva hakuna chitunha chinoenda kunhamo. Saka Jesu wairevei? Jesu ari kuedza kuzivisa murume uyu kuti kana watomboonana neni ndine ability yekumutsa vakafa, wondikumbira time yekuviga baba wako, zvechokwadi wakatofa kasika. Why? Because uri kutaura na resurrection kuti I need time to bury my own. Then there is no need for you to follow Jesus. Endai kunhamo nokuti utoriwo nhamo. Wawana opportunity yekusangana nesolution, you still want trouble. Kurwizi kwaunofanirwa kuenda nyangwe kukareba ndokunopedza upofu. Mvura dziri padhuze dzakanaka, ukageza unochena, but chandinoziva you remain a blind man. Saka nyaya ndeyekuda kuti upofu hupere rather than to be smart and still blind. So murume uyu wakatumwa, enda unogeza. Journey yekubva pana Jesu achienda kundogeza, it's a journey iri very strange pakudai. Along the path you meet people and they will ask you, you are a blind man. Ko ndiani akupa task yekuti uende kune rwizi Silomu kuseru? Indakuomesera. Sei asina tsitsi? Because kune vanhu, beware of good people who are not godly. Ngwarira vanhu vari right vasina Mwari uye vasinganzwe Mwari uye vasingazive Mwari. Because vanokuudza mafacts nezvinhu zviri right but zvinomisa destiny yako. Kana waramba kutumwa naMwari kwaunofanirwa kuenda kuNinivha, bhoti rekuTashishi unowana space. Space haushaye, one asara, one ari serious, vanokwanira space. Pese pawangofunga kubuda mutrack kune vari ready. Saka uchiona vamwe vanhu vanokufarira so wanetsana nemukadzi kumba unyozoona kuti satani anenge ari kupusha vanhu zveshuwa. Unonyemwerera zvasati wamboona nokuti kumba kwaita noise. Vanenge vanoudzana munyika yemweya kuti chaitwa rafu chifarirei kuseru. Tinoda chiburitsa zvakanaka mumba imomo. Alright. Dzimwe mvura nyangwe dziripo pane zvakatumirwa nyaya dzako. So machechi anogona kuwanda, mapastor anogona kuwanda, but knowing Siloam, the one sent for your life, it's a revelation. Genesis 22, Mwari uchitaura naAbraham anoti uya nemwana wako kune rimwe ramakomo in the land of Moriah, at one of the mountains in the land of Moriah, which means Moriah was a mountainous place. So zvakatotora revelation to know the right mountain. And why it was easy for Abraham to locate the right mountain? Chaakagona akabva nehuni kumba. Kuda kuti paakasvika panzvimbo yeMoriah, gomo raakaona risina huni dzakawanda, ndoraakasuspecta kuti ndipo apa. Nokuti chakamupa kutakura huni kumba, he was a prophet. Okay. Isu kana tichida huni kwedu tinoenda kunotora gomo. Iye paakanzi uya kugomo akatakura dzekumba kana nadzo ikoko. Kuda taita kuti gomo racho harina huni. At one of the mountains, which means ukaenda pa wrong mountain, you miss what God is about to do in your life. That's why Genesis 22:14, and Abraham named the place not God, Jehovah Jireh, meaning on this mountain, God provides. On this, not on mountains, on this, where there was a particular mountain, ine chekuita neprovision. So haasi chero gomo rawaenda paMoriah, nokuti pane rimwe ramakomo Mwari vachitomuudza vanoti go to the land of Moriah at one of the mountains, rimwe ramakomo. Kunati makomo nyangwe akawanda, you need the revelation of the right mountain. That's right. Saka zvichitoda kuti Mwari vakubatsire, nokuti ufunge mazuva ano zvati wandei, but pane chekuita neupenyu hwako, it's a deeper revelation you need to search. Mazuva akaberekwa Moses, ana mai vazhinji vaiti vakabereka vanakomana vana vaiurawa. Saka ana mai vaisara vaine mukaka vasina wokuyamwisa. That's why Miriam anga ari kuNile River. Pakangopikwa Mose ndokubva atonopa request nekuti munoda here kutsvagirai anoyamwisa mwana. Why tikasakutsvagirai munotsvaga mega ende mukaka uriko. Mukomana anopedzisira anwa the wrong milk. So Moses, sister vanga vari assigned kuti Moses anwe the right milk from the right mother. Why? Because milk was available. Ana mai vazhinji vakabereka vana vaiurayirwa vana, kuda kuti vanhu vaisara vasina chekuyamwisa. Saka chaka chakawanda mumazuva aMoses mukaka kudarika vana. Saka Miriam tigarire parwizi apa nokuti akangonoyamwa usiri wekumba kwavo pane disaster. Iwe. And mukaka is shadow picture of the word. Kutoti anoda fanirwa kuwana the right word. Yes. Rinoita kuti kana akura by faith anorefusa kuramba ariko. Go to River Siloam and wash. Along the path kune vanhu vaanosangana nawo. Rwendo rwekunamata rune breakthrough yeupenyu hwako. Vanhu havapete maoko vonyarara kuti vakunamata zvaakuita. They will speak a lot. Vanhu vanotaura. Ende vamwe vachitokuonesa zvinenge zvine mafacts so. Wakaipa hapete maoko nokuti waakunamata. Ndopaanotouya manje. And ane vanhu vake vaanotuma kuti tionerei munhu unohaijekwa usati wasvika kusilomuka ukatenheswa ukaparidzirwa rimwe riri nani darika rataura Jesu. Kuti ndachikuendesa kure hanhatsi so kunamata ihondo iyi zvine basa rei kuti aunogeza kure geza kuseri kwemba vanhu vari bhoo but vasina the right leveration. That's why mugarden reEden Pastor Snake vakabvuta mic vakaparidza vhangeri rinenge redeliverance so. Zvikanzi inda muchibatirirwa kurambidzwa kudya muti rove yese inda muchipiwa spirit of limitation. Dzvanyirirwawo. Munhu ngaadye miti yese ngaasununguke. Unozoona kuti Pastor Snake vari vauya nerevival. Mukuru aitibatirira mana kuti limita limita so. Rega tidye muti uyu. Vachingopedza kudya kuguta vakatoguta asi vakazonoseredzera vaakunze kwegadheni. Unoluza garden nekupiwa vhangeri raunofarira Pastor Snake rinenge rinokusunungura so. Hama dzangu nzizi dzakawanda. Just calm down. Nzizi dzakawanda ende vanokuofa mvura yekugeza meso. Akafunga mai zvaramba zvekustreet kwedu zvekuparidza uchifamba piti zvitsva kaizvi zvakajara road so murume ari mupati kuenda zvichida anosangana nevazhinji but aluze focus because anoda kuona vanhu vanogona kutoti iwe akuisa mafu dai so ndiye akasina tsitsi uri bofu wobva wazadzwa mavhu so usakune vanhu vanoita sekunge vari right kudarika mwari vanokunzwira tsitsi kuti mwari wacho uyo kumusha usati wavaka uko vari kuda futi mateni ii mwari iye anokuuraya usakune vanhu vari bho along the path iwe chingoziva kuti handina kuiswa mavhu ihave been anointed Kuzodzwa nekuzora zvakasiyana. Rangu rati and Jesus anointed the blind man's eyes with clay. So iwe uri kuziva kuti I've been anointed. Chingoziva kuti kana ndakazodzwa the anointing breaks every yoke of bondage. It's a matter of time. Rega ndiende Mwari kwaati ndiende. Rega ndiite Mwari zvaati ndiite. Hama dzangu ndakaita bofu kwemakore mazhinji. Hamuna chamakataura chingapedza ubofu. Sei makuda kukomenda kana Mwari vatanga nenyaya dzangu? Vanokusiya wakadaro. Kusvika Mwari akutaura zvinhu zvaunoda kuti uite muupenyu. Ndopano achiti aiwa usadaro. Ndinofara murume ane statement yakazoudza vanhu. Ndiwe here waiswera wakagara apa zvikanzi ah, akuporesa ari kupi unoziva here kuti mutadzi zvikanzi yekuti mutadzi handiizive iyo asi andaita research but yekuti ndanga mbenge ndiri bofu apa ndaakuona ndo latest iripo wega munomufarira muchinda aita izvi but kuona zveshuwa ndaakutoonawo ari kuda kudzorwa kumashure nevanhu vanosiya ari bofu kwemakore mazhinji kuti atange kukritisaiza wacho aita kuti aone but see how dangerous people are varikuda kuti murume uyu ati jesu shuwa mutadzi kana muchimuti mutadzi handizive yekutadza but yekuti ndaakuona ndoya ndaakumudira imimi vatsvene makandisiya ndiri bofu for many years uyu mutadzi ndokubva andiona ndaakuona sabhera ndipindei mutadzi iyo because mutadzi ari bho anoda kuti tionewo ane chido ane shungu neupenyu hwangu ini mutadzi imi muri right how many years makandisiya ndiri bofu so akaenda kusirom ndokubva andogeza i want to tell you something chaita kuti jesu wamenshene by name achisiya dzimwe mvura dziri close water also represent the word of god shoko rake rakafanana nemvura yekuti kana yaturuka mbeu dzinofanirwa kubuda so the word of god is also a shadow picture of the word. But sei Jesu asina ngokuti chero mvura? Zvinongoreva kuti mvura yepaSiloam pashoko raMwari nekuwanda kwaro get a revelation concerning your situation. Saka tave kune vanhu vanotsanyira nyaya dzisingatsanyirwe. Yeti kutsanya kwakanaka is so biblical but kune nyaya dzisingatsanyirwe especially chinhu chinenge poverty. You don't fast the poverty iende. Kune kasilomo kanonzi giving. Ukasakafarira unongoramba uri patype ndimi dzichitsva. Why? Because ikoko kwawaendawo kasilomo kedzimwe nyaya. Kingdom yaMwari ine makeys, hakuna master key. Ende kuwanda kwemakeys ipicture yekuti each and every key iri unique inoopena a different door. Kune zvinoitika kana wapinda muprayer, kune zvinoitika kana watsanya, kune zvinoitika kana wakunyengetera, kune zvinoitika kana wagona kutambanudza ruoko rwako. Zvoreva kuti ukasaziva the revelation concerning your situation, unopedzisira waresigna chechi. Hakuna shortcut. Tsitsi dzaMwari dzakavigwa muchizaruko chaunofanirwa kuva nacho kuti zvinhu zviitike. Makamboona wrestling vanhu vanorwa ari madoubles. Kana ukarohwa zvakadii, kana ukachema zvakadii, mumwe wako haatenderwe kupindira. Referee haati munhu akuwadzwa sha imbopinda ubatsire mumwe wako. Unorohwa ukafa. Kusvika waakuziva kuti nekurohwa kweso ndakufanirwa kuswedera close to my partner. Ndonotambanudza ruoko. Iye uchiita sei? Wokurova. Iwewo uri kurohwa. Mumwe wako anokurova. But kurohwa nemumwe wako kunofadza chinhu one. Kunoreva kuti haucharohwa. So pane nguva yekuti ndikaparidza unza kuti pana vatiri kurohwa. Ya, kukurova zvekuti haurohwi futi. Paunorohwa nemumwe wako uri kumupa right kuti apindire. So munhu ndiye anopa Mwari the right. Mweya Mutsvene is so gentle, haamanikidzi. Zvakunamata izvi ichoice ufunge. Kana tikatoparidza achitohedha pasi, kana usingada haudi. Saka mazuva kudikitira kwedu kushoma, ii ndofirei. Ichoice ka izvi izvi, isarudzo, zviri padunga munhu. Pamwe ndikamboedza kana kuspina chaiko munhu achanzwa kuti rarohwa. Ah, kana zviri mumind, ichoice. Ukaita sarudzo yechakanaka, pane zvakanaka zvinoflowa muupenyu hwako. Zvafana nemasutu atopfeka. Paunotenga sutu ukavhura mukati unenge yatonyorwa sauti dry clean only, but havakutumire munhu anokumonita kuti uchawacha here, havatevere kana tanyora tapedza neo yacho isi. Ukawacha wakufamba mutown, vanhu vanotoziva kuti dzakuwacha futi, unozvimakisa wega. Arakawacha unongoona rakazara zara kuzasi, wotoziva kuti haa vazvitadza dzarema njuka. But even vekushopo vavo vakakuona havana zvavanotaura, unongotenderedzwa muWhatsApp so kuti rawachwa. Why? Because ichoice. Murume uyu waigona kunyepera Jesu kuti ndaenda kuSilomo unogeza kuseri kwemba, but maresults haafekeke. Maresults haafekeke. Pane pandakabhowa vana vangu so, takaenda outing nefamily, saka vamwe kuchikoro kwangu vaiuyawo that area, saka tete angosiyana siyana muupenyu munhu ndokubva yapakazi emwe urakapa. Ndikavadza vana vangu kuti uyu tatiri pasame desk, same class, tiri pasame desk, taitokumbirana pen nerula neuyu. Vana ndokubva vatarisa munhu wacho nemotikari yake, tarisa kwatati, ndokubva vati sure here dad, unotanga kurambirwa nevana vachiona maresults. Same bench, chinjana rula for life inda kuzoita rafu dai. So ndopandakadiscover kuti aiwa ndini ndatadza kutaura. Haindafanirwa kuti uyu takadzidza tese, ndaifanirwa kuti uyu aidzidza kwataitamba. Why? Because maresults haafekeke. Because hapana nguva yekuti unoda kusvika zvinhu kuti nemari dzangu, nemari dzangu. Vanhu vakutarisa so vanonyatsoona kuti haipo muromo, maresults haafekeke. Ende kazhinji kuona wakuita yekutaura, iyo ndo inofanira kuti inotaura kana iripo. Ukanaona kuti iripo, haicha haisisipo. Ikavapo unoto vanhu vanokwenyana kuti yapa. Barani kwatogara ndambotorana naumwe wakomana vaitamba sinuka so. Ndakasvika kuchiitisana naye kuti nhingane mari. Havasi masekretary emunhu iyoyo, havasi maaccountant. But nhingane mari kudarika nhingi nhinga komana asi vanoshanda munhu kana pane zvavanoona inooneka ndiri pawo. Maresults cannot fake them. Saka ukanzi enda unogeza kusilomu ukaenda kuseri kwemba, maresults ekuseri kwemba anetsi. Andooneka kuti haana kusvika kusilomu. Alright. Kuchechi anoenda hake but giving haite. Maresults afeke life inokuexposa kuti unopinda church but haunamati. Why? Because kunamata kuita zvinotaura Mwari. Ende kana waita zvinotaura Mwari, Mwari wacho vakatendeka vanyadzisi. Life yako ipicture. So kana wanzi enda kuSilomu, enda. Why? Because unodzoka uchiona. Kana kukareba haisi nyaya. Tine vanhu vasina patience. Vakakoneswa kuseri kuemba nevanonzi auya kuseri kunogeza chop chop. It's worth it kuenda kuSilomu udzoka uchiona than kuita shortcut kuseri kuemba uramba uri bofu rakachena. Being smart uri blind waste of time. Kana pane solution yekuti enda kure udzoke uchiona. Ukavaluwa kuona no matter the distance you can still go. Nokuti ataura akatendeka ende zvaakuita he has anointed your eyes. So akaenda akageza akadzoka achiona. I love statement inotaura vazhinji kuti Jesus is my last bus stop. Yes, uri right. But I'll break down panoti Jesus. Jesus number one is a person. Number two is the word. Kuna Jesu shoko. In the beginning was the word, the word became flesh. So Jesus is a person. Number two, Jesus is also the word. For the word became flesh. So he was, is also the word. Kureva kuti pane zvaunotenda pana the person nezvaunozoita nokuti wakatenda the word of that person. Anoziva kuti ukawirirana nadoctor uchirwara upore. Muchiwirirana sereke. Chimutengera kana drink palunch muchifara so unotofa uchirwara. Why? Une connection na the person. But instruction inonzi prescription. Ukasashanda nayo, ukasatenga madrug ukasanwa, unofa uri mufesi wadoctor. Come on. Amene wandatobatsira. Paunopinda muprayer uchiti Mwari munoshamisa zviratidzei, vanenge vachakukwenya no unoshamisa hunzwe mani. Ne makasangana vanoshamisa. Kusilomuka wakanzi enda uku che mashortcut chete. Kana yanguva yekuti uende pasilomu unotsvaga zvokuita mukati umu. Une dzimwe mvura dzaunofarira dzepraise, dzeworship, dzekudii dzekudii, ngonzi basket svab silomu hakuendeke. Saka every area yaunojamba ine nyaya. Wafanira kunaenda kujimu. Ukaenda kujimu ukangosimudza simbi nemaoko chete unosimba kumusoro. Saka hakunzi kusimba kuremara because unenge wakuti kuonda kusimba. Unozviremadza nechinhu chakanaka. Kujimu kana una instructor you need balance. Yeah. Ukajima maoko, ujima makumbo, umborara, umbostretch kudii, unofanira the whole body unofanira kuita zvakanaka. So yekunamata now ukangofarira dzimwe area dzekuimba imba unoimba zveshuwa but unozoimbwawo nevanhu kuti but bhutsu yake mahwani. Ah, iwe waziva kuti kuchechi kunonyewa munhu. Hakusi kudenga ka kuchechi. Chechi vanhu vanoverenga weave iri musoro memunhu kuti yane maweeks mangani kuchechi. Iwe muridzi watokanganwa kuti yane 2 weeks. Vari kutoziva kuchechi hakusi kudenga. But there's a way. You need a revelation of your own Siloam. Iva nechizaruko kuti ndonogezera kupi. Shoko raMwari is the river. But pane nyaya dzako pekuti ukageza upofu unopera, patoda kuti Jesu ataure muupenyu hwako. Vamwe vakatenderera Jeriko ikawira pasi. That was a personal instruction yapiwa vana veIsrael naMwari. Iwe ukanotenderera imba yako chai haidonhe. But uri kuita zviri mushoko zvongotenderera tenderera izvi. But zvakaudzwa vamwe kwete iwewe. Ah. Inga magetsi akaenda shoko ririmo handitoti kwava kune rima Mwari vakati let there be light. Iwo magetsi akaenda ndiumbotry let there be light. Ondoziva kuti haa ukaona adzoka pane nyaya. Sure, I'm done for today. But my message for today, you need a personal revelation. Nekuti mvura dziriko dzakawanda, nzizi dziriko dzakawanda. But zvinopedza upofu hwako, iti Mwari taurai muupenyu hwako. You need a personal revelation. Ndine zvandakasangana nazvo Mwari vachiita muupenyu hwangu nekuda kwe personal instruction yavakandipa mumarodhi matotambirawo. Iyo ndovakatenda muroad ndinewe ende shuwa ndine proof yekuti vaneni nokuti zvinoitika kuroad zvimwe zvandika kutsanangura unotoshama kuti kuroad here akumana shuwa zvinhu zvafamba sei irevelation yemy own silom I'll give you just one testimony. 2014, after ndapedza kuparidza pana first, somebody came. Ndokubva andibvunza mufundisi mukudzokera sei kumba? Taifamba netsoka mazuva acho. So I tried to hide. Ndikati andichaenda pakopa kabhana mukombi ndoenda kumba. Ndokubva ndati aiwa. Ndokubva ati aiwa. Let me buy you a car now. Kwete mangwana, kwete kupleja. Izvezvi hande pacastle izvezvi. Uchibva muroad kunoparidza wakananga kucastle. Handisi kutaura kuti kuroad mukaendako munowana mota. It's my personal shalom. Unokwara. Inonzi don't try this at home. Kana paa paTV unofira muroad. Nokuti blind Bartimaeus haana kunzi enda unogeza, akangonzi chiona. You need a personal revelation concerning your blindness. Zvatasangana nazvo kuSilomu inyaya yekuti isu takanzi tiende ikoko. Kana uri Bartimaeus unogona kungonzi chiona pasina kuwira mumvura nekunogeza. You need a personal revelation. Mwari wacho haanyarari anotaura. Usaudzwe nevanhu vane experience kuti akutenda unogeza kuSilomu. Ingwani kuna Bartimaeus akamuti chiona ipapo. Your case is different. Mwari waJona anogona kumutendera kutonyura otomedzwa unobudira mberi. Peter akunyura akatoshedzera kuti Ishe help me. Ndinofira mahara handisi Jona. You need a personal revelation. Vamwe vakaveserwa moto Shadrach, Meshach, Abednego. Mwari vakati pinda ino problem unobuda. Lot akangonzi ukasa mhanya panotsva munhu. That's personal revelation. Daniel, kana wakakuisa mugomba relax, hakuna shumba inokubata. Samson wotosimba kuibvarura unorumwa. Same God vanhu vari muincident yemalions but different instructions. My prayer tonight and your prayer tonight, Lord, reveal to me my Siloam. You know your situation, but Mwari vane nyaya kune rwizi rwavakatumira rune chekuita. Mwari, every challenge yauinayo solution iriko, but it's a revelation yaunowana spiritually. Kune munhu akauya akaita chimwe chinhu kwandiri handida kumunamatira. Ndiye akazodzoka netestimony isina kuita prayer. Why? Because akanzwa Mwari vachinomutuma kuti enda unoita izvozvo. Ndiye akazodzoka kwandiri zvikanzi munhu womwari ndandine 8 years naadzimai tisina mwana. But pandakauya kwamuri ndichidai ndichidai mazuva aya takabva tabatsi tatone matwins. Handina kundipfugama apo waita zvakanaka ndikunamatire. Ukaenda kuSiloma hauna zvimwe zvinoitika. Kungoita zvakataura Mwari. Uone kuti upofu hwako hauperi. Usapihwe mainstructions nevanhu vane experience kuti ayi inofunga inoda zvakati inoda zvakati. Some issues are so personal. Kune vamwe zvinongoitika just by grace. Kune vamwe they struggle for things to happen, but some by grace they just happen. Ndoda tisimuke tinamate. Lord, reveal to me my own Shiloh. Mwari ndiratidzei kwandofanirwa kuenda. Ndiudzei chandofanirwa kuita. Ndaneta neupofu. Ndiwe unoziva situation yako, unoziva zvakunetesa. Waane makore zviri kurema, but God is not silent. That's why I brought this message tonight. Lord, reveal to me. Show me where to go. Show me what to do. I'm tired of this blindness. Kuiswa mavhu kumeso hakunakidzi, but kana iri part of solution, you must welcome that process. Kune maprocess mulife asinganakidzi, but as long ane destiny neblessing to your life, be strong and courageous. Mwari vane nguva yavanotodza Joshua kuti be strong and courageous. Mwari havana kuti aiwa ndokusimbisa, vakati simba, simba, be strong, be strong. Havana kuti you are with me, don't worry, I'll make, be strong. Kana zvichirema zvichirwadza, Lord, I'm here. Nemavhu iwayo baba ndozviita svika upofu hwapera. Vakandituma Mwari kuparidza musiri ndisina bhutsu ndichikumbira mapushi emumwe munhu. I remember day randakatizwa nemukomana iyeyo aneta nekukumbirwa bhutsu dzake, kukaendwa nemaslippers. Vanhu vakataura zvavanotaura, mavhu haanakidzi, asi kana zvichiita kuti uone, you need endurance, you need grace to be strong. Hama dzangu, zvimwe zvatasangana nazvo zvaitwa naMwari after a long time uchisevha Mwari haisi automatic. Usarwadziwe, usaite pressure nevamwe. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Reveal to us, reveal to us Siloam, a place yekuti kana ndasvika baba, this poverty must go. A place yekuti kana ndasvika Mwari, this sickness must go. A place yekuti kana ndasvika baba, upofu hunofanirwa kupera. Ndakuda kudzoka kumba a different person, nekuda kwekuti imwi hamurevi nhema, muri mutsvene wakatendeka. Takupai mbiri nekukuremekedzai muzita raJesu Kristu yeNazareta. Amen and amen. God bless.